Now here drought yapinza idi Mnangagwa pama 1. Noda kuti aiwa sezvamunoziva kuti munyika yeZimbabwe aiwa yanga yakarwa nedrought pasizon ino kutanga kuzviJanuary uko vanhu vachema vachiti sei idi Mnangagwa angonyarara panhau iyi sei asiri kuanaunza asi muzara nezuro aiwa akazongotaura robert aiwa nyika yeZimbabwe yarwa nedrought achikumbira ma-NGOs navanhu vari kudiaspora kuti aiwa ngavapindire panhau iyi saka mashoko akataura aiwa akabva amusungirira nobamupinza pakona muri Zimbabwe sakapinda mashoko atauka muzara nhasi pano kuti chibva subscribe like kuti on the bell icon toramba uchona mabhitsa anokupa pano paZii News Live noti pane munhu anouya para paexendo pake onyora achiti I come from a country where the president shows up today donating over 100 top ranked vehicles to traditional leaders, and the next day he's on TV begging for food donations. #comedy series kana madhona acho anotopererwa ndo mashoko araitakwa nemunhu chinzi aiwa munyika meZimbabwe aiwa munoitika madrama chaicho munoitika macomment kuti muzara nhasi unoona mutungamiri wenyika anga achidonata aiwa top ranked vehicles kuma-chiefs aiwa nevamwe vanhu vemuZANU-PF asi the following day unoona achibhega madhona seti aiwa nyika yakarwa nenhamo muri Zimbabwe ndo mashoko aya apinza idi Mnangagwa ma1 chimboitudzei munoti kudii pamusoro pemashoko aya pine comment section medu musangana no subscribe like toita notina on the bell icon torambochana mabhitsa ndokupa pano paZii News Live.